Ndandichitaura panhau yekunamata iyayi. Ndanzwa vamwe vanhu vachizevezana ndikaona vanhu vachitaura ndikabva ndaziva kuti inini hangu paizvo zvangu ndabva ndaziva kuti hazvaita. Ndakabva ndatongoziva ndikati enaro zvaita. Ndakabva ndatoziva kuti hazvaita. Ndava kana vanhu vachiparidza vhangeri vanofanira kuriparidza pachokwadi, mumweya nemuzvokwadi, risingatyisi, risingathretenese vanhu kana kurovesa hana kana kutyisa vanhu. Vanhu kana vachiparidza vhangeri vanofanira kungoriparidza sevhangeri, sezvariri. Handiti muri kupaona? Ndinoshama kuti ukaenda mumakereke mazhinji unonzwa kuti ivo mufundisi vanongoparidza zvembavha. Mbavha ndo dzanyanya kudini? Nekuti shoko kana rikarova mbavha, kana mukadzi uyo ane murume anoba, unoti ari kuparidza murume wedu. Kana murume uyo ane mukadzi anoba ndizvozvo, vanongotora zvevaroyi, because anoziva kuti iye anoroya, kana kuti iye ane murume anoroya, kana kuti ane mukadzi ano. Saka kazhinji kachona une chimuti, une bhora ndiye anomakwa. Nyaya iripo ndeyekuti vanhu havadi kutaurirwa chokwadi kana vari mumakereke umu. Ende vakuru vemakereke havadi kutaurirwa chokwadi. Handi mazviona, even ukazvitaura zvandinotaura izvi uri muchechi yaunenge uri, ukasumudza mashoko iwayo unopondwa nevanhu. Zvinonzi hauda kupandukira bishop. Ukada kutaura muono wako wakafanana nekuti une muono kuti uedze kuonesa vanhu kuti daita dai so. Zvinonzi mamuona apanduka. Uda kurwisa bishop. Uda kupandukira bishop. Muvengi wabishop. Takakuudzai kare kuti ada kupandukira bishop. Saka inini ndiri kutaura manje ndakamirira makereke ose. Zvandiri kutsanangura izvozvi izvi. Vari munhapwa maleaders mazhinji, especially mafundisi emakereke echipostori mazhinji ari munhapwa. Wakambozviona kuti munhu anofudza ng'ombe dzinokamira mukaka usingadye mukaka wacho. Ndava tinozviziva kuti kunamata hakusi kwepei, kunamata ndekutsvaga Mwari. But zvinobatsirei kuti iwewe unzi mari nechitema, kana kunamata hakusi kwepei. But iwewe uchifudza vanhu, uchikokorodza mari dzevanhu, uchienda kounganidza pana bishop. Saka with the same uri kuziya moto wembavha, newewo uri kubawo futi, muri kubatsirana kuponda vanhu. But iwewe hauzivi chaunokokorodzera mari, ende chinonzi kururama chacho hauzivi, unonzi utsvena hauzivi. Because kana pachibatwa unzi vanhu vari kubira vanhu, newe unoverengerwa ipapo kadai uri mupriesita. Because ndimi muri kuenda kunounganidza vanhu. Bishop haako kumabranches, haako kumaruzevha, kumalocation hako, anogara kumba kwake. But kune vanhu vanoita basa rekuunganidza mari, vachitora mari dzevanhu maSunday collection, vachitora mari iye vachona kumubvunza kuti wakambodyawo Sunday collection yacho kana kuiruma here. Hana. Ndo zvinonetsera chechi dzedu dzechipostori dzepasi pemutidzi, hadzina kachikoro. Ani mazviona manje. Saka kazhinji kachona mabishop anopuhwa mari iwayo, ukavatarisa kuti pane bishop anofira munhu here kana kuti ane denga here, hapana. Nyaya iripo ndeyekuti vanhu vanofira nyaya yekuti tisi takaivhura chechi. But pane shoko raMwari rinonzi nderangu here, pane Jesu anonzi ndewangu here, kana Mwari anonzi ndimwari wangu, kana uchechi inonzi ndeyangu sebhizinesi. So handifungi kuti zvingabatsira kudaro ini. Chechi dzechipostori dzinofanira kuva nemaorganization akanaka, nemitemo yakanaka mumachechi mavo. Handiti muri kupaona? Mari kana ichisekoleta inofanira kuzikanwa nekereke yose. Handi muzvona? Noti kuti vanhu vanorwa pasi petsoka nekuti chechi ndeyangu ndisi takaivhura. Hakuna munhu anovhura chechi ari woga, kana ari mapostori. Unovhura une maprofita mamwe, unovhura maprofita mamwe achiita basa, unenge une mavhangeri, unenge une mapriesita. 30 years vanhu vachinamata, 20 years, 40 years chechi yavhurwa, 50 years vanhu vakatangana baba vako kunamata, unozoisirwa mwana kana chizukuru chabishop. Iwewe unenge uri muteedzeri wake, but wakavhura chechi pamwe chete nababa wake. Ukabvunza ndakanzwa vamwe vaitaura zvikati sisi tongoda kunamata, asi kana yasvika nguva yekutora mari ndiwo vanotora vanhu mari. Saka kunamata kwacho kuri papi? Instead yekuti muwe wamiririwo vanhu panyaya dzokunamata dzacho. Saka unotoona kuti idambudziko. Idambudziko. Kunamata chaiko kwakaoma. Hakunamata kwakaoma. Saka hai. Isusu tinoda kuudza vanhu chokwadi. Atiregere kuudza vanhu chokwadi. Ndava mukasavaudza chokwadi mabishop aya, mafundisi aya, mukasavaudza chokwadi, nyika inoparara nekushayiwa zivo. Ivava vanhu ivava ndo vari kutumwa unotora mari. Mari dzacho dzatowa saidzodzo idzo dzichidyiwa zvadzo. Vamwe vane mabishop vanotenga vachitenda kumabhawa, vamwe vacho vanenge vachitori mbavha,
vamwe vachitoputa madrug misombo mani chinyi, vamwe vachiita sei, vamwe vachigarira vanhu usiku. Hino kuti kana muri vanhu vanesa vanhu kudenga, vana venyu mimi vasikana havarorwi, mahure vari kungoita vana vari pamba. Hino kuti muri mapasta, muri mafundisi, vana venyu vari kungoita nhengi vari pamba. Saka kana muchiti imimi munobvunza denga, kana kuti muri vanhu vaMwari, kana kuti muri vatungamiri, imimi muchitorera vanhu mari, muchibvumisa vanhu, but imimi vana venyu vasingagone kubudirira vasina mabasa, muri vana vemabhishopu, muri vana vemafundisi, muri vana vevatungamiriri, muri vana venhingirikini, vana venyu vese, kana nechechi yacho umwe bhishopu unogona kutonamata, but vana vake vasikaende kuchechi, umwe mufundisi unogona kunamata, vana vake vasikaende kuchechi. Saka zviri kubatsirei? Because kazhinji pakunamata pane tsika dzatinotaura pakunamata inoti charity begins at home. Kana uchitadza kutsiura mukadzi wako uri bishop, uda kutsiura vakadzi vevanhu kuchechi. Kana uchitadza kutsiura mukadzi wako uri mufundisi, kutsiura hunhu hwemukadzi wako uri mufundisi, mukadzi wako anokuhurira uripo, vana vako vanoba uripo. Saka which means uri bishop, uri mupriesita, uri muongamiri, uri overseer, uri mudikoni. But vana venyu vari kuba, vana venyu vane mbiri yekuba, madzimai mamwe ari kutohura mukati umu. But unogona kuisa mutemo inosunga vana vesangano, unogona kutora mari dzesangano, unomira uchiprista as a man of God. But Mwari ndiMwari upi asingakunzwire tsitsi mumba mako, asingagone kupinda mumba mako akatungamirira kuti munhu waMwari muzodziwa waMwari, muranda waShe. Mutemo waunoisa iwoyo vana vako chavo havabisi mari. Vana venyu havabisi mari mumakereke macho. So zvinonetsa kuti vakadzi vevanhu vaende kunoti kunobetserwa. Kubetserwa kada zvinzi baba wako muprofita, but uprofita hwacho hwokuti unogara imba imwe chete nevana nevakadzi rumu imwe chete, unoshayiwa imba kuwaka musha, unoswera vachitenderera nechibhegi nechigemenzi. Baba vako kwai muprofita, unobatsira vanhu. Batsira vanhu instead yekuti iye vanhu vatsvake kutobatsira iwewe. Buda pachena kuti vanhu vakubatsire. Ndo zvinhu zvakatosununguka izvozvo. Kana uri munhu waMwari buda pachena ubatsirwe, nokuti kuna vaprofita vamwe vane urombo husiri urombo hwekusada kushanda, but mamhepo chaiwo chaiwo okutonotinatsoona kuti aka kamuprofita aka kamamhepo chaiwo chaiwo akanawa. Hembe iyoyo ndiyo imwe chete haichinjwi. Ukada kugara akasunga machira matsvuku mumusoro, machira machena, ukada kugara akasungira mapakatwa nemabhemba, kwai riri muprofita. Mashawa emadzvita. Saka panyika pane vanhu vanofanira kutosunungurwa, imuchiti kwai vanofanira kusunungura vanhu. Mabhishopu iwayo anofanira kunge achitonamatirwa kuti vave nerugare, nekuti vamwe vacho vakarombera chechi, vana vamane mamhepo vanova kutambudzika, maprista mafundisi mazhinji. Saka nyaya yekunamata iripi? Ndosaka ndiri kuti muZimbabwe munonetsera kuti chinamato chedu chasudurutswa nenhamo. Satani ndiye akutonga mumakereke. Vanhu vari mumakereke vazhinji vachona vanhu vakushandisa satanism. Ndosaka vari kuenda kumachurches, kupolitics, ndosaka vari kunojohina nanamnangagwa, ndosaka ndo vari kutorikuta vanhu kutoedutsa vanhu. Ivo vatungamiriri ivava vanhu havazvidi zvekujohina politics zvakana maningi zvazvo. But varume vari kutsvaga kudya, kutsvaga makoko esadza. Kutsvaga makoko esadza. Saka udzai vanhu chokwadi varume, kana nguva yekuti titaure nyika chokwadi iripo, ngatiudzei nyika chokwadi. Kuti vanhu ngavaite zvokunamata Mwari kwete kuita zvekutsvaga mari kupolitics. Ivo vakuru vemachechi avo ngavaite zvekutsvaga Mwari. Ngavaise vanhu kuna Mwari kwete kuisa vanhu kupolitics. Nokuda kuti vanenge vaida kudya kudzi vasevenza kuunganidza vanhu. Vanhu vavaisa kupolitics. Azvina zvinobatsira zvinhu izvozvo izvo. Udzai vanhu chokwadi. Chokwadi chacho muvatendi. Especially vapostori. Udzai vanhu chokwadi kana muchita zvokuparidza shoko raMwari. Mabhishopu vanhu vakaungana. Udzai vatungamiriri venyu vataurire vanhu chokwadi. Vabudise chokwadi chaicho, noti kunzvenga mutungamiriri aiwa.